Hello and welcome to Sly Media TV, and I'm your host Lizzie, and this is your favorite program, Practical Religious Conversation. Chirongwa chamanga makamirira chamunofarira chamunoziva imimi kuti mukaona ndauya aiwa chinenge chasvika nhasi tiri kuno kuYetfield titati Prophet havangambofambe rega nhasi timbova surprise. Saka nhasi tati ngatifambire Prophet Madungwe timboenda kumba kwavo vambotipa zvakanga zvichiitika mwedzi wese watabva waOctober. Saka nhasi tina Prophet Madungwe kumba kwavo kuYetfield sezvanamboreva. Prophet, welcome to the show. Aiwa, tinotenda nhasi machinga kuno tinotenda. Thank you very much. Welcome us to the program. Tiripo tichitaura nemafans followers edu kuti Mwari vari kumboti kudii chii chekudiwa naMwari. Aiwa, tikufara nhasi takutsika itati aiwa Prophet vanogara vachimotitsika rega nhasi aiwa rega itogara tabikatidza cho but iti isina chingoma chamino munomwe here. Hazvina kuipa Prophet. Hazvina kuipa kawa right. Aiwa munomwe yakadaro tisina chingwa tiri pamafastings iti chete. Isina chingwa. Yes, are you going to fast today? Nangu handingambozvigoni ndauya kuno kana netoda tii yakakwana yakasara. Aiwa kana maya kumuprofita kunonzi nhasi tikufasta chingomwa tii chete isina churu chete saka don't be fasting iripo but zvemanheru futi noti izvozvo. Havana chakaipa Prophet, saka vanhu vanga vamirira kuti message yedu yakamira sei. Alright, yeah, this month tine nyaya dziri very interesting. Tine maawards ndo akanyanya kuwanda kuti vanhu vakaita rewarded. Gore tichitasa kudenga gore rakatopera. Takutoti gore rakapera kwatiri saka vanhu vakatoitawo maawards avo but vanozomapiwa at the judgment day. Saka tichazomatsanangura tichifamba kuti machatseya yama-awards acho akamira sei. But tine nyaya dzakati wandei. Tine nyaya ye-automatic advanced entry number 3 yavapo futi oro number 4 because pane 3 dzatakareleasa. Pane imwe futi nyuwani yavapo inongofola futi automatic advanced entry neGod's Bank. Tichazotsanangura zvakare futi tatina baba Harare munhu muYetfield vakashanya futi zvakare musi weMonday tichitaura nyaya yealbum launch yavo. Vane album ravo rinonzi Zimbabwean Giant ravari kubuditsa musi Friday. Saka tatinawo tichirita endorse. Saka tikatori endorse tikatotaura messages kuti uyai kujongwe musi Friday. Saka musi Friday tiri kweveni Prophet wada kutipa speech ikoko. So ndinodangurwa kasurprise kuti ndinge ndiri kunombonyorwa speech muona album launch yavo. Saka tatinawo kuti zvakare even zvekutocirculate pamasocial media kuti tatinawo chitaura nezvealbum launch ravo. So Prophet Madungwe munhu anoshanda nemunhu wese anofungidzirwa kuti ashandiwi naye. Mukatarisa ndichishedzwa naMwari ndakatanga kuparidza kubhawa chaiko sadaro muya muchechi ndakazounzwa later but ndakatanga ndichiparidza kuma-beer halls ndichiparidzira the drunkard. Vanga vakatodhakwa chaiwo kutoti saka hazvishamisi even Prophet unotoona vachitoparidzira chifeve chisangana hembe. Handozviita because God called me to preach to anyone. So ndinoenda kwese. So we are preparing right now kuti tiende kualbum launch rababa Harare Friday tatinawo kuno futi zvakare. Saka tiri kuendoza futi zvechi album ravo. Saka tiri kuti vaimbi vese makambani kana musati zvaana Prophet Madungwe mukati aiwa musati matanga achiri mahumbwe kana zvaana Prophet Madungwe aiwa zvakumika sense manje. Saka tiri munhu wese kune makambanizi vaimbi weri kuendezera makambanizi enyu kana tichi zvese zvizikamwe kana maalbums kana maproducts enyu kana chibhozi iwo ungazosareri vanhu vachiuya vana Japraise vakamita Prophet Madungwe tikaitira maalbums avo vana baba Harare vana Secular's vese even Secular's was with him here. Saka tiri kuti iwo kauno maZimbabwean high profile people vachiona munhu waMwari wati moyo zvakautombozikamwa kana even vasototombobuda kana paH Metro even nenyaya yekungoti wari kuone mukadzi wemunhu asatotombobuda. But tarisa vanhu vanogara vachibuda vachidi but they recognize kuti there is a prophet in Zimbabwe vachimushanyira vachiya vachiendoziwo vachidinewo. Tiri kuti makambani echiuyai. Saka tatinawo it was a good month sezvamaita. So regai nditsanangure zvakare nyaya yema-automatic advanced entry kuti yakamira sei. So ma-automatic advanced entry akamira akadai akawandisa ma-automatic advanced entry. So unotaura zvauri kuda sezvandakataura ndikati Elisha akapiwa imba neumwe munhu akamupa imba kuti arare achiparidza basa raMwari. Elisha akati tomupa chii munhu zvino zvatisina isusu hatina chekumupa. Kukanzi naElisha chinhu chiri kumunetsa munhu iyeye inyaya yemwana. He was barren. Then zvadaro Elisha akati
ngatimupei mwana because ukapa muprofita must return the favor. Pane chaanofanira kukupa back. Saka Elisha akati chii chaanotadza. So Prophet Madungwe naMwari vakagara pasi vakati alright, vanhu vachashandira Mwari through mota nezvii zvaanopa nditika tovapa chii in return chavanotadza nditika. Ukapa mota kureva kuti une mari saka kuti uchapfuma ugara wakapfuma nditika. Ukapa imba kuti tikuti futi tichakupa imba hapana zvatiri kuita nditika. Kana kuti une mari tokuti tichakuporesa because kana une mari kwasa unoona doctor unokwanisa kutenga medication yauri kuda. Saka sometimes you do not need healing. Saka takati alright, chinhu chinovanetsa chavasina kazhinji it's nyaya yekuenda heaven handitika. Ndo patakazogara pasi naMwari tikati alright, takuvapa automatic advanced entry vanhu vakadaro. So zvakaita Elisha, it's a law or inonzi spiritual law yekuti ukapa muprofita something you must return something kumunhu iyeye handitika. Saka isusu ndo zvatakatenderana. Even the Bible says chasungwa pano chasungwa nekudenga handitika. Isusu zvakasungwa pano zvakatanga kusungwa kudenga chekunoti pano ndipo panonzi zvatenderwa napano muchechi menyu handitika. Even chero tikati isusu as a church handitika tatenderana as the board kungoti vadai tinovapa handitika zvinobva zvasungwa futi nekudenga, but izvi zvakatangwa nokusungwa kudenga, so it's more advanced than zvasungwa pano handitika. Prophet was in heaven pakataurwa nyaya dzacho dzemaautomatic advanced entry handitika. Ndo vataurirana. Saka tiri kupa vanhu maautomatic advanced entry nenonzi automatic heaven entry. Automatic inopiwa munhu afa kungoti tisi tinopa kuti mabasa ake angotifadza handitika. Sezvakaita vamwe vaimbi vataimboburitsa vana tuku vanana handitika tobva tapa handitika. Ivavo ndo vanopiwa inonzi automatic advanced entry handitika. But advanced tiri kupa munhu mupenyu anga achishandira Mwari sezvinoita kunyaradzo zviye zvamunoita handitika. Tomupa inonzi automatic advanced entry, but vanoya via the church bank which is our church handitika. The church remnant church yangu was authorized to be the God's bank. Chinonzi God's bank ya banking handitika kuti uri kuisa nhasi but hausi kuzviwana ipapo ndozvosangana nazvo kumberi sezvinonzi na Solomon isa chingwa murwizi unosangana nacho kumberi handitika. Kuisa chingwa murwizi it's banking handitika. Kurati ndichazonoripa kumberi handitika. As the Bible says munhu achatongwa according nezvaakaita handitika. You shall reap what you sow handitika. Saka ndo zvatiri kuita. Saka automatic advanced entry akawandisa unochuza yaunoda but anopinda muchechi yedu inonzi God's bank handitika, the remnant church, but anenge akamira zvakadai. So the new one yavapo the latest ndeyekuti kuvanhu vese vachafadza Mwari. Saka automatic inopiwa munhu apa mota apa stand apa imba chete zvapera handitika. Then kana waisa offering matithering kana kuti ne 12 months partnering inodarika 12 months unopinda inoenda mubanks God's bank handitika unozopiwa at judgment. Saka vanhu vese vari kushanda vari in those ways handitika. Vari kushanda vari kuguku handitika automatic nevari kushanda vari ku God's bank vese vari kupiwa automatic ya, but automatic yako yeku God's bank unoipiwa at judgment. Avo ndewe offerings vema tithe vema thanksgiving handitika vema partnership vema 12 months and above handitika vanopinda ku God's bank handitika vanozopiwa at judgment day. But vari kupa mota stand neimba handitika vanopiwa automatic ipapo there and there. Uchitopa mota yako uchito processerwa the automatic advanced entry yako toziva kutoti zvako zvatoita zvako zvatoti you are now qualified. Saka another thing iripo iko zvino ndeinonzi ngatibate the book of Matthew chapter 21 verse 23 vanobvunza kuti by what authority do you have when you are saying this? Because Jesu akati kana mukatenda, if you believe you shall say to this mountain handitika be removed from here and be cast there. Vanhu vakasvika the Pharisees and the scribes handitika vakati by what authority are you saying this handitika. Kurati they were astonished or vakashamisika handitika kuti kune zvinhu zvakadai vari zviri kutaurwa handitika. Saka mukaona ini ndichitaura zvinhu zvamunoziva handisi muprofita handisi kuparidza handitika. Ini ndakafanana like Christ handitika. Ndinofanira kuti ndikataura handitika vanhu vanofanira kuti by what authority pari kutaura zvinhu zvakadai because zvinhu zvaitaura hazvingotaurwa nemunhu asina authority handitika. Vakabvunza by what authority are you saying this handitika. Saka now my prophet Madungwe with the authority given on him vari kupa futi automatic advanced entry futi handitika ango personal anopiwa na Christ anopiwa na Mwari plus prophet Madungwe handitika. Christ and God and prophet Madungwe handitika ndo vari kupa. Saka unopiwa ipapo. Saka iko zvino ani aisa futi mota imba kana chi ndikumupa in I personal then Mwari vanogona kumupa. Saka pa vanhu 3 ipapo even prophet Madungwe va authorized kupa handitika ndinotokupa kuti iwewe I have given you this automatic advanced entry ndakupa the ticket to heaven handitika and it is done handitika because I have that authority. Sekabvunza na Jesu kuti by what authority are you doing this handitika. Vakambvunza kuti authority yacho kamboiwana kupika kanzi na Jesu the authority was invested in me. He was invested in me from heaven handitika. So the authority was invested in me by God handitika. Saka ndichitaura kudai so now it's another way futi yakuendesa vanhu kudenga. Saka tine number 3
nzira dzekuendesa kudenga unoshandira Mwari, but dzese dzinongobata zvinoiswa zvakangofanana mota, imba nestand, handika unopiwa automatic advanced entry, handika either by Christ kana by God kana kuti Prophet Madungwe, handika. But the easiest way kungoona Prophet Madungwe vobva vatokupa the automatic advanced entry, handitika then wapiwa kudari kuzoti wakushanda uchistrive kungo holy chete, pane zvatozotaura ne 1 2 zvatozongodo kwauri ma requirements chete, handitika so ukatenga mota unozonzi ita service gara ita zvakati kana after ma kilometers zakati, handika avangokupi mota vobva vakusiya, handika. Pane zvatinozotaura zvatisingakwanisi kutaura ipapa pa public, ndi zvatinotaura nemunhu apa mota yake kana timba yake kana chi, but vema offerings futi hatisi kuti havasi kuenda kudenga, vari kuenda futi, handika, but vanopiwa at judgment even ikoko futi. Saka tinozongoselecta Christ neni na Prophet Madungwe, tozongoselecta kune vanhu vese vanopa vari automatic mota dzavo nedzimba nechi, handika, nevanopa ma offerings avo tese even 3 kudaro Christ God and God, tinokwanisa kuzongoselecta kuti iwo ndakupa automatic advanced entry, iwo Mwari vakupa, handika. But futi ukapiwa naMwari ndinotaura, but ndinoti God has given you, handika, not me. Kana iri ya Christ ndinoti Christ has given you. Saka tikuti kune vanhu vese vari kushandira Mwari, sezvakaita that woman akashandira panguva yaElisha, handika, akapiwa that nyaya chinhu chaimunetsa muupenyu, ndo zvatingoita. That's the same process, it's biblical, handika, kuti tikuti kune munhu ari kushandira Mwari tiri kukupa because iwewe washandira Mwari, sezvakaita Elisha. Chii chinokunetsa, handiti sezvakaita Elisha, because akagara pasi kunotaura chinonetsa vanhu nyaya yekupinda kudenga, handika, not kuti vatenge mota nezvinezvi. Saka tikati nawo chishandirai Mwari tobva takupai. Saka it's now a law, zvataura nemuprofita, it becomes a law, because munhu haasevhwi ne the Bible it's a manual, handitika. Pane zati rich young ruler akasvika kuna Jesu kanzi ndoita sendachengetedza mitemo yese yaMoses kuti ndiende kudenga, nditika kukanzi aiwa iwewe now go and sell and give to the poor. Giving ndo yakamuendesa kudenga, nditika, not kuti kwanzi akachengeta mitemo yaMoses. Giving inokuendesa kudenga, because Jesu ipapo anotaura, ndika, even anopa ma new commandments ku New Testament, love one another, nditika. Saka zvawaudzwa ipapo with the current word ndo rinokuseva. Saka the current word rinokuendesa kudenga kuti ndiri kuti isa mota yako, isachi imba yako, isa stand yako, wopiwa automatic, ndo the word rinokuseva, nditika. Kana kuti isa offering yako, isa 12 month partnering and above, nditika, wozomira at judgment day kuzopiwa mabasa, ndo zvinokuseva, not zvakanyorwa muBible zvokuti usatora mukadzi wemunhu, izvo hazvikuseva, because the current word rikutaurwa with the man ari kushanda naMwari panguva yacho, Prophet Madungwe, not kumachechi ese ukaisa kuzayojo ukaisa kana kuhefe mwana kupi hazvishandi, because church ine the season ndeya Prophet Madungwe, ndo chete kuti ukaisawo ikoko wangoisa basa raMwari, handiti, but it's not guaranteed, but only ukapa Prophet Madungwe ndo kwazviri guaranteed. Saka now Prophet Madungwe vakuendesa vanhu kudenga starting today, starting 1 November with immediate effect. Even nyaya yatakataura kuti vanhu isai ma request yenyu kubva muswa 1 October akazoitwa extended, handitika, taakusvika muna January na April next year zvinenge zvakavhurwa, the door is open, vane ma request avo zvamuda zvito delivered to God direct, because it's a special program. Prophet vanenge vachimita Mwari vachitaura nyaya dzavo vachidisa. Saka the door is still open kubva muswa 1 October kusvika muswa 30 April next year 2023. The door is still open kune vada ma request avo kuti aite, but akataura tikati you do not see the man of God empty handed. Une chaunowe nacho, une offering yako kana seed rako, handitika, hauendi kuzvinhu zvaMwari uri empty handed. For God so loved the world, Mwari havana kungoda nyika ndobva vangu vakati vanhu ndakuredeem by free, handitika, vakaisawo mari yavo, handitika. Even mukadzi kana uchinoti uroora haungonotori mwana wevanhu zvinoitwa even zvifeve zvakazvinzwisisa dzasa zichiti kuti urara nenitanga wapeya, handitika, it's a law. Isaac akabhadhara mari yakapiwa nababa vake, nababa ndo vanororera vana, mwana afa kuroora, saka kukundikana kwatiri kuita vanhu vatema. So this is the automatic advanced entry. Handizika pane chamuda kubvunza pamusoro pe-automatic advanced entry ndisati ndapinda futi kune dzimwe nyaya kuti nkesi kapane zvakuda mbonzwisisa kuti another question kuti alright ko pakati pamatsanangura zvakati ndinonyatsonzwisisa, maybe our followers vanogona kunge vachida kuti vanzwisise pakadaro. Vangada kutonzwisisa, because inini ndatoona kuti inini pane pari kundinetsa, because imi mataura mukati miko zvino ndima in charge voniswa mukudenga. Prophet, saka Christ na God apa vasisipo kapa ndima kuto. Alright, handiti manzwa kuti handitika Jesu anoti, because always pane anonzi representative of on earth ari kumirira Mwari, handitika. Mukatarisa Christ aiti aona inini, aona Mwari.
auna mwari auna inini handitika but mwari wacho akuti aikwanisa kumuona aikwanisa kuoneka it was Christ but ari kuti auna mwari auna futi inini handitika but mwari wacho amusi kukwanisa kumuona saka tiri kuti alright Christ mukona kusamuona kuti mutaure naye nezvenyaya idzi handitika even God wacho handitika but the easiest way to see handitika one of these hierarchies handitika pakati pevanhu vatatu ari easy kuona nhasi kwangobhuka watoona prophet Madungu but God kuti unokusvika maprotocols acho unogona kutofosana kumuona even vanhu ndikati ndakaona mwari no one izvo tikabvunza kuti ndiani akamboona mwari unonzi achiti mwari asina muona saka kana usati wamuona how can you talk with him handitika vamwe izvo vari kuti mapraise angu asati atombopindurwa handakanamatira 2015 nyamwe hameno rini ndakanamatira zvakati saka it's an up yokuti unoti alright let me see God asi dai ndiri prophet Madungu hazvaimbonenisa kuti any day I can meet God saka kwandiri it's easy but to the other people kuti waone sezvakataurwa naChrist kuti aona mwari auna inini but aimuona mwari wacho ndiani ndiye Christ wacho futi handika saka tingodzoka kuti vanhu vaifa kungoona Jesu kana vachida kuona mwari handika saka kana muda kuona Christ wacho muda kuona mwari wacho handika kuti mupiwe automatic munoonazve the embassy yacho kana kuti the representative who is the prophet Madungu handika zvava neko zvino haukwanisi kuona Jesu wacho unoona the Holy Spirit on earth because ndiye aiswa the representative saka kana iwewe ukatadza kushanda nemunhu aiswa wacho naMwari you cannot because mwari even pane parable inonzi naAbrahama vanhu kunonzi papa nemunhu akaenda kugaina akati aiwa kandoda kunodzokera ndivaudze kuti aiwa zvakati nezvakati kanzi aiwa ngavateerere vari panyika ipapa nditika God is not on earth saka chitoteerera wacho ari panyika ari kushanda naMwari ndiye atotumwa nditika because mwari wacho you cannot go to heaven nditika saka wacho ari panyika kunonzi ngavateerere ari panyika nditika and that's the law Christ amufi mamuna chero mukamutsvaka because he is in heaven nditika kusvika kana une access yekuenda kuheaven manje hauna indinayo nditika saka zvinongodzoka pakuti you see wacho ari panyika ndiye ari kunzi teerera yeye ari panyika wandakaisei ari panyika prophet Madungu wega unomuda kana asi wokuchechi kwenyu but kana wafunga zvedenga zvokuenda kudenga ndo waunotoona saka hatinombobvisa maprotocols acho but it's an up you kuti unomuona mwari wacho ufanenda kuheaven iwe usati wamboenda kuheaven wamwe asati mati mboenda kana paLondon zvavo kana kukwirawo ndege zvavo wati more heaven it's a far away planet yekuti haisvikika nditika only the dead even the dead they take a lot of time kuti usvike it's not easy to reach heaven nditika vanotobatsirwa with the angelics kuti vasvike heaven because it's way beyond kwatiri handiti zvakatoseparata zvokuti because the blue sky munoona haisiyo the heaven handitika unototravela handifunga it's billions or zillions kilometers from earth handitika zvamunoti from New York kuti kusvika kuZimbabwe aiwa panotori pedyo ipapo because pakakurisa saka hatina kubvisa Christ and God varipo but tiri kuti une access here kuvaona hauna nditika saka chiteerera wacho wamunokwanisa kutoona Christ wacho wavaiona panguva indi wavaitoteerera noti mwari because mwari wacho vaisamuona saka hamukwanisi kuona mwari wacho naChrist munotoona wacho the representative who is the prophet Madungu handitika the heavenly army ndo vachikutikudza noti zvamwari saka tikationa imimi tatoona mwari mukaona inini maona mwari aona inini aona mwari auna Christ that's the order because ndine the current voice handitika sipanonadzina Jesu aona inini aona baba because Jesu anoti mwari vari mandiri handitika saka aona inini atoona mwari because God is in me handitika Christ and God they are in prophet Madungu handitika they resides in prophet Madungu handitika not the Holy Spirit only vamwe vese vamuri kuona maChristians vane inonzi the Holy Spirit in them handitika ndakutumira imwe yamubatsirika ndiwanenge ari mauri handitika but inini God and Christ they are in me handitika they live in me God and Christ saka tiri chunhu one takadaro handisika aona prophet Madungu aona but you cannot see that God in me handitika waunoona ndi prophet Madungu saka ndo waunotaura naye so ari panyika ndiye anokusevhai saka ndo zvatiri kuita vanhu vachienda kudenga so this is the chance yekuti vanhu vaende kudenga hatisoda kuti vanhu vaende kuhell but hakusi kuzoenda vakawanda bhoza vamwe vachatoramba ipapa kuti hakuna zvinhu zvakadaro ende mukatarisa panonzi I saw the new earth naJohn the Revelator nditika ichazoitaura nyaya isati yava authorized kuti itaurwe but new earth ichaive panapa nditika pane earth iripo saka mukatarisa 7 billion 7.5 7.2 billion handitika so chingobata those statistics fungai pakafa vanhu kubva generation yaAbraham handitika Old Testament kusvika patasvika kureva kuti vanhu vaivepo kusvika patasvika magenerations vese takawandisa saka hatifi tamboizadza the new earth the new heaven yacho yakanzi naMwari ndichakugadzirirai venguva yedu because it's a shortest generation yekuti chero mese mukapinda nditika fungai kubva kuna Abraham kusvika patasvika vanhu vakararama nditika saka even chero mese mukakwanisa kuisa mota dzeine chimaenda kumaindiswa kudenga naprofeti Madungu nditika hamuizadzi heaven sezvo pakanzi havasi vese vachaenda kudenga vegeneration imwe igeneration yedu yangopiwa chete nditika because pane munhu ari highly favored and
nemaprofeti madungwe akaita the first men to be in the heavenly army. Hakuna akamboita the heavenly army and hakuna achazoita futi, even ndafa ndini charamba ndiri the heavenly army anditi, and hakuna munhu achapinda maprotocols akadaro, even another pastor even after my departure anditi hakuna munhu achakwanisa futi kupinda zvakare. Toti mimi mazoti mataura zvokuti kana mafa hapana munhu achapinda zvakare. Vana venyu mimi havakwanise kuzotora here chigaro sezvo tichiona kuti kune vamwe vanhu vekuti vakafa zvigaro zvinongonzi zvikusirwa kumwana. Imi mukafa toti machisiya nhasi maenda kudenga, mwana wenyu haakwanise kutora here chigaro chenyu. Alright, zvazvinoita inini pandinofa anditika, it's up to me kuti zvii zvandiri kuda anditika. Kana zvavaona kuti ndikapa munhu inini chitanda kuti alright ini ndindakupa, munhu iyani achiti ndakapiwa nababa, but not kuti unopiwa from straight kunzi you are now the heavenly army commander. No, unoita zvokupiwa sezvakaita Joshua takapiwa chimbuti kuti rari basa raMoses anditika rekuisa vana veIsrael kuCanaan. Then Moses akati alright inini pane zvasara ndisina kupedza, ndakupa uyu chitanda Joshua chikusvitsa kuCanaan anditika unopiwa nini. Kana zvakadaro yese panogona kuclaima zvokuti ndakapiwa naprofet, but not kuti unoskonzi I was ordained to be the heavenly army commander anditika. Saka kana ari mwana wangu anditika akati I was ndakapiwa nababa, and inofanira kuti ndakonfirma kuti ndakupa chimuti chekuti uyu ane authority yekushanda as the heavenly army commander in my shoes. Kana ari mwana wangu kana kuti achatora the church nditika izvo zvinobvumidzwa nditika, but ndinda kumupa chimuti, not kuti iye ari kupiwa ega direct anditika. I think you answered another question tinde kumenyaya dzema-awards. Aiwa mazvinzwira hanzi profeti vakatongoti vafa nhasi. Vakomana ka hamene kudenga muchazoenda sei? Chitongogara izvo zvimaisa mota dzenyu, maisa dzimba dzenyu, masitenzi ari kutaura naprofeti. Mota chedzo ndo dzavanoda. Hamene mafortune makaisa mumagaraji ndo vari kutotaura kuti uyai nawo vasati vafa muende kudenga. Anditi aiwa handichiripo zvako, aiwa hatichiripo, prophet is still there. Aiwa asati atombotanga season kuenda, tichangoitanga mbichana kubva 2016, saka we are still there tichiparidza evangeri yaMwari. Hande paresearch chati prophet last time paipa makasiya paipa pamakatira zveGod's Bank chichi takaona kuti manumbers anga anani, vanhu vanenge vakutadza zvishoma. Iko zvino zvakamira sei? Alright, tingangoti chinonzi righteous chat. Before we do that, munhu anenge ari munyuwani maybe atanga kuna the interview today, chinonzi righteous chat kungomeasure vanhu vatsvene for that month, vakastrive kuva vatsvene, and it's only for those who strive to be the righteous one anditika. Saka tikuona kuti Genesis chapter 18 panonzi kana ukaita 50 ukaita vanhu 30 ukaita vakati anditika, I shall not destroy anditika Sodom and Gomorrah anditika. So that is the same method yatikuita kuti panongomeasure kuti per month pane vanhu vangani, even ye daily tikuna kuipa, but tiwanzoda kupa ye monthly. Saka this month yedu yakamira yakadai so anditika, let me read from my phone anditika kuti yakamira sei. Harare ine 300, Bulawayo ine 190, then Mutare ine 120, then Gweru ine 361, then Masvingo ine 90, then Chinoi ine 327, then Norton ine 123. Ndo righteous chat in this month. Saka vanhu ava hatina kuti ndo vanhu vari kuenda kudenga, please. Vanhu vanowanza kunetsikana kuti maybe ndo vanhu vautoqualify even. No, it's a monthly measurement yatinoita a month kuti mwedzi unoyu vanga vari vatsvene ivanhu vakati anditika, not kuti it's vanhu vachaqualify for heaven, it's not their number yacho anditika. Saka manumbers atingotaura every month kuti this month kwakaita vanhu 20, this month kwakaita vanhu 100 anditika. Saka zvinomeasure every month kuti this month kwakaita vanhu vakati. Saka ndo vanhu vatakakwanisa kuita ivavo this month vakaita vatsvene, but havasi vari kuenda kuheaven, and zvinochinja every month anditika. We are not saying it's a permanent thing anditika, zvinochinja zveapo neapo futi zvakare anditika, Mwari vachitiita zvakanaka. So regai tinde futi kune imwe tine machats akati wandei maawards yedu at this time anditika. Tine imwe yatiri kuti Zim inonzi spiritual chat yemaspiritual chats evanhu vaMwari vemuZimbabwe kuti gore rino pavafundisi vese maawards ekutinde vapi vakaita zvakanaka. Ava maawards tine akawanda, tine 4 aripo atinawo maawards anditika. Saka yekutanga ndichatanga nevafundisi kuti vemuno ndevapi anditika. Vafundisi vedu kuti akaita number 1 muZimbabwe ndiani kubva zvatanga gore kudenga gore ratopera izvozvo anditika. Tichiona kuti akanyanya kushanda kudarika umwe ndiani pavafundisi vese, maprofets, mapastors, mateachers, mapastors anditika, ndiani akashanda kudarika mumwe stereka anditika.
pamabasa akamezhwa ana Mwari. This year 22 mawadzi edu akatoitwa handiti prophet was there in heaven recent. That's why iri kunzi welcome back from heaven handiti zvakasiyana back from heaven zvakatosiyana. Welcome back na back from heaven zvinhu tu zvakatosiyana, even na going back zvinhu zvakatosiyana handiti saka welcome back ndo ndandiri in heaven recently handiti ndiri pamawadzi yaye achipiwa, but vanhu vachapiwa mibayiro yavo at judgment day handiti zvinoitwa added to your works handiti saka this year tine vafundisi, tine magospel artist, tinezvi saka tichataura mbichana tichitaura category by category handiti saka tinoona kuti kuvafundisi pakapinda 4 vakaita number 1 muZimbabwe yese vafundisi vese handiti akaita number 1 handiti regai tiverenge tione kuti who is number 1. Number 1 pakaita prophet Madungwe handiti number 2 pakaita baba Guti, number 3 pakaita prophet Makandiwa, number 4 pakaita prophet Magaya. Ndo ma-awards edu number 4 istopa 4 vanhu handiti nyika inopa 3 handiti gold nesilver nebrass handiti istopa 4 handiti saka tikuti paZimbabwe handiti ava ndo vanhu vakashanda kudarika vamwe vese. Akaenda pamusoro pavafundisi vese ndi prophet Madungwe, Baguti vachitevera, prophet Makandiwa vachitevera, prophet Magaya vachitevera. Zimbabwe yese whether uri eZimbabwean pastor uri based kuSouth Africa kana uri based kuAmerica handiti tingora maZimbabweans ese akazvarwa ane birth reZimbabwe nepassport yeZimbabwe, the holder of Zimbabwean identity handiti kuvafundisi vese. Saka ukazonzwa munhu asiri palist achiti prophet asi munhu waMwari, mwana mudiki ari pasi ari jealous handiti haana kuwana mubayiro uyo. So these prophets ndo vakakwanisa, saka maprophets ndo vakadominata 3 vakapinda handiti papapinda apostle baba Guti handiti saka that is the yakaitika. Saka vesa vakakundwa nevanhu ivavo, saka prophet Madungwe ndo vanga vari number 1. Saka ukazonzwa vachinzi prophet Madungwe zvaruita zvisi indikati to rewarded by God ndikati number 1 handiti hapana kuita bias apa prophet ndingoona kuti prophet Madu, prophet Magaya, prophet Magaya ndio ndingoona but mukatasa pa number 2 is not bias handiti vaprofita vakashanda zvaka vaprofita vakashanda handiti sando dzavo handiti kuti prophets and Mwari vanoti handina chandinoita unless I revealed first to the prophets handiti kuti zvinotanga nevaprofita. Prophets are close to God handiti so that's why maybe zvinopo advantage, but Baguti is number 2 handiti is an apostle handiti vakakwanisa kupinda handiti saka zvaitwa voted by the angelics, vana Christ, vana God, vana Mike, vana Gabriel. Neno ndaitovhota futi ipapo ndaitodiwo vhoti yangu, vhito yangu ndaitoisawo because ndiri heavenly delegate. Saka zvinovhotewa neheavenly delegate denga rese. Any angel iri kudenga inovhota. Vana vazoti here prophet makaita favor nekuti mimi makazovhota futi pa but mwatasati 1 vote per person handiti you vote pakanzwa right vafundisi vanhu vaMwari yesi ndakazvivhotera, hapana pandikavhotera umwe munhu because I wanted ndika 1 vote ndikazvivhotera, but kuti ndizowina inini gap iti inini handina kuita sezvakaita kuBrazil maizvokuti Bolsonaro akarohwa ne1% naLulu aiwa inini ndandiri way ahead tikatozoburitsa mapoints acho aiwa inini ndandiri kumberi zvokuti it can take maybe apa pane gap risingaiti kuti ndade kunyatsonzwisa kuti zvainyatsorewardwa how. Alright, marewards ainde kuti wakashanda sei, wakatendetsa vanhu vangani, wakainfluence vanhu vangani, how do you impact lives yevanhu handiti how many people received the message you preached handiti zvasvai makaona tvn vane machechi akati kurei ndo vakanyaenda pamusoro bhozi vari kuricha vanhu vakawanda handiti saka ndo maawards atakaita iyayo handiti saka by every angelic, inonzi every angel. Maangels anopfuura mazillions or billions handiti saka vese vakavhota vakakwanisa kutaura kuti number 1 ndi prophet Madungwe handiti ndini ndandiri pa1, ndini ndakadengedzera ndiri pamusoro ndakakunda vese. So I'm very proud. So ndichazotora my award at the judgment day. So zvechingoitwa added kumabasa angu, saka every year zvinenge zvichiitwa. Next futi anouya maawards anogara ariko, saka ndo maawards edu yayi. Saka ndo zvakabuda pamaawards pamavhotsi edu ekudenga kuti vafundisi ashanda kudarika vamwe. Kushanda kwavafundisi zvinonzi zvishandwa, unenge washanda ukanopinda maheavenly awards aiwa even zvine zvitorwa kuti you're a servant of God chekutanga. Second, ende zvinoreva kuti wava chances are very high for you to qualify for heaven. Toti iwe prophet mbumere, toti iwe wazotadza wakapiwa heavenly award saprofeti mazobatwa muprofeti mune mukadzi wemunhu oro mazoponda munhu
rinotorwa here heavenly award naMwari kuti no wakanganisa zvinhu. Alright, zvazvinoita ndezvokuti let us go to the Bible. Anditi Paul anoti the gifts of God anditi are of no repentance. Anditi Mwari kana vakupa munhu atapa automatic advanced entry kana takuti wawa candidate yeheaven, you have qualified. Hatikwanisi kukutorera kuti because the spiritual law inoti the spiritual matters are of no repentance. Anditi Mwari vakakuita mufundisi nhasi chero ukadonoka ukabatwa nemukadzi wemunhu anditi Mwari havakuregesi kuita mufundisi. Zasamjona even vafundisi venyamweka minyozona but mufundisi asi kuparidza but even asina kama wakanaka naMwari so anditi so angasisiri king atisirwa umwe naDavid but Mwari havana kumubvisa vakazomubvisa afa vanangotora kuti ndaisa David nhasi saka inini ndakutokubvisa so because ndaisa David anditi vakamusiya kusvika afa nedeath yake vazomuti iwo chibva David chipinda David ana kumbopinda ripo. Why? The law ndo yaishande kuti the law of spiritual law inoti Mwari havatore chavakupa anditi zvose nemaawards enyamo papanyika kuti ukapiwa sezvakaita wokuSouth Africa uya that chiremo yakapiwa akazouraya mukadzi anditika auraya mukadzi wake akanzi aiwa taakukutorera anditika ndokubva atorerwa anditika vanotora makambani vana Adidas vana no Mwari havadaro. Mwari kana vakupa anditika kana munhu atopiwa havatori Mwari kwatora it's a final chokuti hautorerwi zvinhu zvaMwari anditika chero ukazotadza ukadi zvawakatopiwa wakatoshanda wakatopiwa even mabasa ako ukasvika anditika Mwari vanotarisa kuti mabasa ako akawanda awakaita akanaka unoenda sezvakaita. Alright, let us touch the life of Jehu anditika Jehu anonzi haana kusiya pamabasa ake aaita ekunamata zvifananidzo zvababa vake anditika but adaro Jehu anditika anonzi akagona akafadza Mwari because akauraya Jezebel. Mission yake yanga iri yekuuraya Jezebel anditika auraya Jezebel Mwari vakafara naye but mabasa anamboita mabasa akanaka Jehu akangouraya chiti munhu ari kunetsa basa raMwari Jezebel and akafadza Mwari anditika saka muri kuona Mwari ndozvinokutariswa naMwari kuti waitei kana what have you done to the kingdom of God. That's what ndisai mota isai chimakanyarara because ndozvinokutariswa naMwari kuti makaita anything basa raMwari kana unini chawakaita chirevhenu wakaita zvawakaita wainamata chifananidzo sezvaita Jehu anditika Jehu qualified for heaven because akangouraya Jezebel yasokunouraya munhu so anditika but ainamata chifananidzo aita chi zvese anditika saka we see kuti izvozvo anditika chete ndozvinoendesa munhu kudenga anditika kuti izvozvo chichawakaita saka uchizonosvika pajudgment chichawakaita ndikapa mota kuna prophet madungu basa ravo kusecond coming of Jesus Christ anditika which means kana zvadaro anditika zvakureva kuti iwewe anditika wakutopiwa saka Mwari havatoreri nyika ndoinotora kuti aiwa iwe nhasi ndakakupa mota tichidanana saka tarambana ndakutora mota inotora stand inoti Mwari chavakupa chiro ukazodona chiro ukazodii as long wakaita zvaidiwa naMwari sezvakaita Jehu ndapa example anditika iri very clear in the Bible anditika even Jesu akapa munhu that automatic advanced entry kumbavha vanhu vachiti atibira but Jesu akati iwe nhasi ndino because ane chaakaita anditika chakadefenda Jesus Christ so chinoda kudefenda basa raMwari chete anditika ukapa mota yakushandisa basa raMwari kurati wadefenda kingdom of God anditika Mwari vanoenda newe kudenga chero even uri esina anditika because chinoendesa munhu kudenga mabasa akanaka not akaipa anditika so ukaona mabasa akanaka unoenda chero even une akaipa pauri anditika haana basa zvakaona. Right, let us take water kana kuti neoil anditika ukatora mvura shoma ukaisa mvura shoma muoil anditika ukaisa oil yakawanda anditika chii chinodiluta chimwe ipapo mathematics anditika kuti chakawanda ndo chinoita power anditika saka mabasa akanaka ukamawanzawo ndo anoita power ndo anokuendesa kudenga akaipa anobva aitwa swallowed up chete ndo the simple thing chinoitwa chete anditika saka kana uchisika even kana nemotadza kwanesa kana 4 kana 5 anditika kuti mabasa ako awande so that you dilute mabasa ako akaipa anditika but chiri kudiwa that's why kuti vanishandira Mwari so that pauri kushandira Mwari uri kudilute mabasa because hakuna varume chokwadi chakanaka murume wese akangona mukadzi anotochiva whether is a pastor is what but Jesu acho anoti angotarisa neziso reruchiva anditika atotadza saka varume vese havakwanisi kubuda that scene anditika chiri mapastors enyu amuona anditika varipo musini because ukangona mukadzi wese murume akasikwa ine nature yekuti akaona mukadzi chete especially akashama kana kuti ane hembe dzakabata inhema inside the heart inotombokomera kuti mai havakanaka anditika chero vari vafundisi venyu nyangwe vese vakawina award handikwazi vanozozvipindurira individual munhu pachake inongota kuti varume the group anditika but pane the selected one the few anditika sezvakaita inoka anonzi haana chakaipa he was righteous only the few vakachuzwa naMwari avo they can resist even Jesus Christ nevaparent anditika avo vanogona kusatotarisa kuti haida handitarisi variko havashoma but chazovadoma zvedu kana Mwari vabvumira anditika so prophet Madungwe ndiwo vakatora mukombe
number 1. Saka aiwa tinotenda Mwari ndikushanda, but I will try kuti as long ndichirarama ndirambe ndichikeep it number 1. I want to continue to take number 1. Yeah, I promise that. Kuti ndicharamba ndichishanda zvakadaro. Then tine ma-spiritual gospel artist vemuZimbabwe, ma-gospel artist anditi alright, tingangoti zvazviri zvinhu zvemweya, so we were focusing nezvinhu zvemweya. Music isiri zvava nesecular, hatina kuti regai kuridza music isiri museve, vana museve atamboti regai ridzai zvenyu, it's a talent anditika. Zvasoenda kuti atenda even album launch yababa Harare muse Friday anditika kuchongwa, because it's a talent anditika. Munhu ari kuridza museve is just a talent, hatina nothing chakaipa, but chaunozoita after wanzo ipapo ndo chatinozoita chamabasa anditika. But talent hapana chakaipa, Mwari ndo anopa zvipo anditika, zvipo zvinopa kuna Mwari. So munhu ari kuridza asati Alec Macheso gitare, it's a talent anditika. Hatina kana dambudziko napo, but munhu anozosezvakaita kwaAmerica zvokuti munhu anozonowedzera dzati talent kutengesa mweya to the devil kuti mafans amutevere, izvo ndo zvatinozojaja anditika. Saka listening to music whether yegospel kana chi hazvina basa, because you are listening to talent anditika. Zvava nemota anditika, zvinhu zviri panyika dzimba dzatogara zvinhu zvinogadzirwa netalent yemunhu andika. It's a talent, hapana chakamboipa anditika, because chinhu chagadzirwa nemunhu kurati italent yemunhu andika, chinhu chaimbwa nemunhu italent yemunhu anditika. But kachizoti spiritual toda zvinhu zvaimba Mwari mukati, ndo zvatinozoawada zvegospel, but zvematalent hatina kuzviita maawards. Saka number 1 papana Pastor Charamba, number 2 papana Baba Manyeruke, number 3 papana Mambo Tutorere, number 4 papana Dukas Moyo. Zvatsanangura kuti why zvakavhotwa zvichidai anditika. Ma-angelics yese futi airai. Yes, ma-Heaven Awards anoitwa voted by the angels only. Saka masongs aya vanotomanzoerana Mambo Tutorere nana Dukas Moyo. Alright, anditi muri kuona kuti tiri kutarisa kuti pauri kuimba music yako yabata vanhu sei anditika. Saka even vese vana Pastor Charamba vakaimba kubva kudhara anditika, totarisa even nezvekumashure zvese zvo zvinotariswa. Saka dzasema kana Baba Charamba naBaba vakava vakaenda pamusoro, because vane masong akaimba kudhara, saka vane advantage already kudarika vakaimba iko zvinhu. But chizotasawo macurrent aripo, vana Tuterere, vana Dukas Moyo ndo vanhu vari kunyanya kunetsa anditika. Saka vanhu ivavo ndo saka vakazoenda kumashure mbichana, but panguva yedu ndo vari kuleader. Saka ma-pioneers ava ndo vakaenda pamberi, because vane mavotes akawanda. Music yavo yakaimpacta vanhu since amenorini yana Baba Manyeriko yana Charamba anditika. Saka Baba Charamba ndo vakaenda panumber 1, ndo vakakunda vaimbi vese vegospel anditika. Vachiteverwa naBaba Manyeriko, vachiteverwa naMambo Tuterere, vachizo teverwawo naDukas Moyo. So ndo zvevaimbi zvakabuda gore rino. So ticharamba tichiunza futi even next year. Saka maawards avo vanozomapiwa the gift anditika. Zvinoita sema-awards enyu ana mana chiya anditika. Unopiwa ipapo, isu tinopa at judgment day, because mabasa anditika. Zvinoitwa edit and to you. Saka vanhu ivavo futi vane vapinda machi pama-judgment vane advantage yekuqualify for heaven, because vatoshanda anditika. Vane vatodiluta even vakaita chakaipa chinoitwa diluted nemabasa akanaka. Saka pauri kuridza song yetu uchipinda mumweya anditika, zviri kutomupa iye mabasa akanaka uku anditika kuna Mwari, zviri kutokutendeudza. Even Prophet Madungu pandikudaidza semuchani ndichinyanya kuparidza ndichienda even to the lost anditika. That's why zvidaro. Saka vaimbi vavo ndo vakakwanisa kupinda, vakavhoterwa with the angelics, Christ, God and everything anditika. But regai tidzoke kune vanhu vaMwari, God and Christ, Michael na Gabriel, ngakuti all my heavenly high delegates vakavhotera Prophet Madungu pane vafundisi anditika. Pane vafundisi God, Christ, or tingakuti all my high delegates vakavhotera Prophet Madungu. But apa chausaramba kuti azoenda pa1 Pastor Charamba, it was God who voted. Saka ane vote yaMwari kazhinji ndiani ndama 1, because vote yaMwari ine maweights akawanda anditika. Saka normally number 1 position here inenge ine the vote of God anditika. Saka mwana pa award uri pa number 1 anditika, church yako kana chizvese anditika, iyoyo inenge ine vote yaMwari mukati, ndokunenge wakaenda Mwari. Saka pane kutanga yedu yeye Mwari vakaenda kuna Prophet Madungu, pane iyi futi God went to Pastor Charamba, because ndo iri pa1, because number 1 inenge ine vote futi yaMwari anditika. Hazvitoiti kana kunoenda Mwari ndo kunoenda vote munendi anenge achitori pa number 1 anditika. Saka ndo mavotes gospel yatakaita anditika. But we're not against any music zverege zvechibos matalents anditika. Hatingakwanisi kuita condemn talent. Zvakavanana kuNew Testament Paul anoti, ndiPeter anoti, anonzi idya kanza, handikwanisi kudya Mwari mhuka dzakaora
dzakangora nditi kanza iwo haungati chandakasika so chinhu chakacreatwa naMwari. I do not have the power to condemn. Aliki machisa I cannot condemn him anditi chiro kati haimbi gospel anditi ndikati umuntu munhu uya zvari kuita asi kuita sei asiri gospel no ndazvidza chipo chakaiswa naMwari. Chipo chiri kuimba papa hachisi chemunhu ndechaMwari chakaiswa naMwari. So chakasikwa naMwari I cannot condemn it anditi so matalents evanhu ati condemn anditi chaunogadzira ichocho kana even music yanoimba it's a talent yakapiwa naMwari and it's your right, your talent. Even Solomon anoti your gift inokupa a place pamberi pamambo anditi saka a gift kana ichikupa pana mambo anditi it means hatikwanisi kudi futizve kuti tiku take condemn anditi saka we do not condemn even music, any music on earth, because ichi patinozokondema zvaunozoita kana kuzonotengesa mweya wako kana kuzodia anditi so ndoye gospel iyoyi. Then tine imwe zvakare iyi ndema heavenly delegates edu yevanhu vekudenga anditi angelics ya nonzi heavenly spiritual chat in day heaven haisi yepanyika anditi saka angari pa number 1 that was God, number 2 that is Christ, number 3 that is heavenly army commander prophet Madungwe, number 4 that is Michael, number 5 that is Gabriel. Ndo yakakwanisa kuleader iyoyo in heaven. Machatso edu atakazvivhoterawo tichivhotera Yesu unozvivhoterawo ipapo indakazvivhoterawo. God voted for himself, vamwe vachivhoterana but mavhito acho animozasi papa God voted for himself, so he went to on number 1 because he voted himself andika. But this our chat futa andika saka God voted himself andika then ndobvainda pa number 1 andika Christ voted himself, so nye kuti he is on number 2 andika Holy Spirit avote because averengwi is the spirit of Jesus Christ saka anongo fall under Jesus Christ the spirit. So my angels ese anovota futi anditi kushanda kwatakaita tese kuti alright kushanda kwatakaita akanyanya kushanda uyakashanda so ndo madelegates eheaven akanyanya kushanda 2022. God ndiana mabasa akanyanya kuwandisa but iyo futi normally haiwanzi kuchinja because hakuna munhu anoshanda kudarika Mwari. Normally 1 and 2 adzichinja, dzinochinja pa 3. Last year ndasitombori pana pa 3 wenini Mike waitori pamusoro kwangu last year. Makashanda udarika Michael. Yes, nakashanda Michael. Because Michael, pane ma-offices atinozvana office of Gabriel, office of Michael, office of Satan, office of Jesus Christ, ma-offices of God, they stand for God. Andika the same jina Satan akarebela ndokubva aita party yake function yake andika achitoriwo nekingdom yake because it's the office of God andika. So Michael is an office of God, Christ is an office of God. Vane vachingori Mwari futi andika so takavhoterwa ndikakwanisa kupindawo. So but this year ndakwanisa kupinda mu top 5 but last year I was not there andina kutokwanisa kuqualify because andina kushanda too much ndakadariko nevamwe but this year I have worked. Then hande kune imwe futi zvakare ye inonzi ma-church awards yava yema-church. Titaurei prophet mataura mimi kuti pane ma-church, mazim churches akawina ma-awards. Yeah. Ndiapi ma-churches ya prophet? Yeah, mazim tirikungoreva kuti ma-church are leaded by maZimbabweans, whether iri kuSouth Africa izayoja iri koko anditi inofola futi under Zim church anditi saka number 1 yanga ine prophet Madungwe, number 2 ine Zayoja, number 3 ine AFM, number 4 Methodist. So number 1 is remnant ya prophet Madungwe, number 2 Zayoja, number 3 AFM, number 4 Methodist anditi but pane mangu ma-church split atingati kana tutu saka zviri kunzi AFM ipi. Let me clarify anditi saka ma-churches kwatiri according to heaven anditi paivhotwa apa anditi tikati AFM tikureva both yekwaChiyangwa yekwaMadau yese chinhu 1 because mese it's one vision chero makazosplit anditi even mukataza 12 disciples vaishanda umwe Peter chipaza kupuwa but vaingonzi vese varopadzakisana chinhu 1 andika 12 chaingonzi chinhu 1 anditi saka tikuti kana mune same vision andika even Methodist i2 futi zvandika tikuti koko nokupadza kuti maropadza kuti vakasplita vese anditi vese sitongoiti Methodist vatakavabatanza vese kuti makashanda so taka mabasa ava vakaita vese vakabatana ya Chiyangwa AFM yakaenda pa 3 niyava Madau anditi dziri 2 dzakabatana kudaro mabasa avo vese anditi ma-works avo akaenda pa number 3 anditi ndo akaenda the church yakaendeswa pa number 3 ine mabasa akawanda kudariko mamwe saka ma-churches ende ane mabasa akawandisa so kuti PhD haina kupinda sei prophet nekuti mbunzo wangu tori ipapo kuti mambotaura paipai mukati ma-prophets akawina ma-church leaders akawina mukataura na prophet Makandiwa na prophet Magaya iko zvino ndakuona mambotaura pai mukati mimi ndo ma-church ndo vanhu vane ma-church akashandira Mwari
zvakare zvino apa ndakuona machechi acho hapo handiti murona kuti that was individual handitika iwo chiro wakashanda animona zoti Prophet Makandiwa wakashanda handitika but kazoita the works nekura kwakaita zayoja nemaassemblies nezviya handitika vanobhita the UFI handitika because UFI is centralized handitika saka ndo zvimwe zvechitostaza because machurches maakuwanda kuma-assemblies ma-works anenge achiita nevafundisi varimo mune kukura even nekutanga kumashure animona zvinhu zvazvina kumeshwa even tichimboita nezvekumashure handitika then ya Prophet Madungo right vakatanga manje even ana Prophet Makandiwa vatotanga saka why yavo yakaenda pa1 why vakabvita ma-old churches zayoja yakatanga kwakudhara nditika AFM Methodist nditika why ya Prophet Madungo futizve yangu haina kutanga izvozvi church guys nditika inini I started before musati mandiziva inini my father spiritual Daniel the Bible started this end time the church handitika even John the Revelator continued with this church handitika the end time yedu isusu handitika saka end time haina kutanga nhasi handitika tisu the oldest church not the Roman Catholic yamunoona handitika because vanoti the Roman Catholic is the oldest church hakuna zvakadaro the oldest church is the remnant end time because inonzi remnant ndo end time handitika the remnants vasaririra handitika saka tisu the oldest church Old Testament we operated saka hakuna chechi vese machechi vakatozotanga after isusu handitika tisu takatanga end time zvekudzoka kwaJesu Old Testament handitika tine vamwe vakatombopinda in our shoes like Joseph akatenga futi end time angari end time kubva kuGenesis tingatiriko handitika kubva pacreation tatiri Adam chai akatopinda muend time yedu vese vanofunda kuchechi kwedu vane maend time vese ivava handitika vana William Marombarana vanhu vese vakapinda muend time inonzi chechi irwani yakadaro saka tese nana Prophet Daniel kubva kumakusa saka no one can beat our church vanhu vangazoti maybe bias nekuti imi Prophet munenge muri kudenga munenge muchivhota zvakare chechi yenyumba yaonekwa zvakare ichitora aiwa inenge yashandawo alright chechi ine munhu anoenda kudenga zvindo izvi ndo the best church zvindo yashanda kudarika dzese izvi inoendesa mufundisi kudenga hazvisi aiwa ma-works handiti ndoenda kudenga saka zvinoratidza kuti pane zvatiri kuita zvisiri kutoitwa nemamwe machechi saka that's why tichienda pamusoro izvi zvatataura kuti tarisai how we operate isusu handitika mabasa even ana Daniel ana Joseph ese yeBible yamuti anoiswa kuend time kwedu isusu kuremnant handitika because isusu iri kuita zveend time saka inenge chikunzi the end time churches handitika chintakadakada the remnants handitika saka tisu tinenge tiri pa1 handitika then saka that's why mamwe machurches yes avakaita vanhu vaMwari ma-individuals handitika but fungai alright sezvakana nokura wakaita zayoja kwesona neAustralia yebva yangonzi mabasa echurch handitika anobva anzi pachechi haasi kunzi zvakaitwa nababa Guti handitika when you saying zvakaitwa nafounder chete tiri kuti zvakaitwa nethe whole church even assembly yebaba Guti yakaita iri kuzaka handitika zviri kungowe under zayoja ezvongo zvakaitwa under the name of zayoja handitika it means kana zvakaitwa under zayoja ndika it means zayoja ndoitwa credit handitika saka that's why ma old churches akaenda pamusoro pemachurches akazoti tange manje chete pane munhu ari kubvunza pana paprofeti ari kuti profeti sanangurirei nyaya yakiki yakamira sei yakiki bebezi alright zvakaitika ndofunga pandatanga pa ndofunga vanhu manzwa nichitaura zvakanaka ndichiti I was with baba Harare handitika tichendoza album ravo choindoza the talent yavo handitika so zvakaitika pana Kiki Bebes ndezvekuti pane inonzi Shoko Festival handitika kana wakambona ma-interviews angu kuma 27 ndichita nevanonzi Dr. Fatso handitika ndakaita navo Dr. Fatso kudhara nditi mamwe ma-interviews mumwe murungu so the British anogara munoma handitika saka ndo vanohosta inonzi Shoko Festivals ndema-jokes handitika saka recently musi wa30 September handitika I was invited vanga vava neshoko festival yeyo vavangondinvitawo sezvandakandosa baraisa ndopanda japresa bhandangofeature ndobva ndangofeature saka it was jokes the time to laughter time ingoti sezvinonzi the Bible there is time to gather there is time to laughter there is time to saka it was the night of laughter from 6 to 9 saka taitira kuBelgravia handitika pane imwe inonzi theatre so ikoko so papana naKiki Bebes papana naZimuto papana vakawandisa vanga varipo handitika vana Aaron webus stop uya handitika anga ariko handitika saka ndo vanhu vanga varipo saka taingopiwa time yedu wotaura majokes aurungotaura it was just time to laughter it was not a crusade or our church thing handitika saka ndo pana ndina naKiki Bebes saka vanhu vanozozviona saka ivo kuibudisa kwavakaita vakazongobudisa zviro zvimaclip pandakataura inini voburitsa wese paYouTube pachannel yavo paShoko Festival handitika saka unogona kungoona inini shongowanzira Kiki Bebes handitika yangu ndo inenge yakafamba kudarika dzevamwe handitika saka vanhu vaitoshaita kusewa iprofeti vari kuwanzira Kiki Bebes handitika saka
yanga papa ni saka yanga ikanzi roast of Themba Mliswa is the headline andika even Themba Mliswa was there, the MP, the independent MP, the former ZANU-PF andika saka chatakawanda vanga varipo andika saka it was just jokes waipiwa term yangu so ndakati ndo pa podium ndikaitwa term yangu ngopo zma jokes zvandakapa against Themba Mliswa, against Kiki Bebes, against anazimutu wanani ndogaro pasu oya. That was the night vanhu vangari kumaterrace. It was a good theater yakanaka kana wambo kana kune vasati unoniona saka ma fans they were there nditike I know kuti papo nditakatora chimuti vanhu vakaona prophet vanhu vakati vati prophet ngavadzoke even pandakapedza my time vanhu vanga akatochemera kuti prophet ngavadzoke saka we had a wonderful time ikoko saka prophet madungwe munhu anoenda zvandikunana nashipenzwe kandoenda chino advertise nditika ndoita ma adverts avo dzingwa tete na dhafu dzimwe even ichiya nditika ndo zvandikungoita prophet ndinoshanda nemunhu wese even wamufungidzira kuti avashandiki now I work with them whether ma musician asiri gospel whether ma companies choitira ma adverts kana chisaka ndo zvatakaenda kuna Kiki Bebes chete ndofunga uyatopindurika hanzi sei prophet Magaya inobata Kiki makasiya vanhu vasikana vose ndadai pango prophet makambosvikawo aiwa Kiki tikatotarisa ndaitomuziva. That was my first time kutoziva kuti kune munhu akadaro. It was the first time to meet him. Ndaisati kumbomuziva nopanda tozomuziva ende mukatarisa zvinhu zviya zvataita it was a programmed thing anditi varidzi veshow ndovaitotipa mukatarisa pavidhio pacho ndakamira ndiri papopita ndika ndandiri majokes ndaingoti nyoro zvakadi zvakanyorwa ipapo anditi saka varidzi vacho ndovani zvana kwese kwandichinda paipai anditi munhu akauya kwandiri akandiapproach anditi musafunza kuti message yangu ndezvechechi chete so ndatopedza anditi mwanona ndiri kuna Shpenzi it's not my message anditi nashi ndosvika ndabvunza kuti mudati ndikudi iwana kuti advert anditi toda ma lines akati anditi chicha vakuda kuti zvibuditswa anditi ndoburitsa ma lines avari kuda anditi because ndo vari kuda program yavo anditi ndikaenda sezvo zvakaita papa vaida ma jokes ndo vaida ma jokes avo votaura anditi saka ndaingotaura zvavaida ivo zvakatonyorwa pasi so I was just there to read ndaingoverengawo chete kuti aiwa zvakadai chete. So mashoko enye kupesera ndi prophet. Alright, mashoko edu ekupesera ndiye kuti saka automatic advance the entry it's there iripo vanhu vanouya pa number yedu ye church aupi kuno umwe munhu please unopa direct prophet Madungwe zvisina prophet Madungwe because be unofa kuva away of the fraud list kana chipos kuno vatupa ma tickets ekudenga atinambopa vanhu ma tickets ekudenga munoona prophet Madungwe saka munouya pa number dzedu dze church 0776231156 rekaindi dzidzokorodze pa number dzedu dze church 0776231156 kana uri kunze kwenyika unoisa code 263 saka aupi mota umwe munhu zvisina approval ya prophet Madungwe unofanira hand over the keys to prophet Madungwe anditi prophet ndowo kupa saka even pama accounts ndo zatadobudisa message yo pachabuda zvakawanda pama Twitter zvavane Twitter yakabudisa kuti God is you aisa account yedu anditi indoshandisa real prophet Madungwe Madungwe real kana pari pa Twitter ndikatoposta even nyaya dzatachitaura nhasi papo dzakangoiswa pama written anditi ndo patosama ma updates edu panotanga mwedzi but pakati pemwedzi handimnyaya kubuditsa ngare ndiri mukana munhu anogara ari pa Twitter every day is not prophet Madungwe saka follow that account then pa Instagram yakanzi talent Madungwe anditi ndo yamunofollowa then pa Facebook page mune yakanzi prophet Madungwe church page but ainyaya kushanda nonyaya kushandisa talent Madungwe username ndo yandinoshandisa saka musatsotswa nevanhu kuti kuno kune ma tickets prophet ari kwakati mota dzenyu munopa direct prophet Madungwe kana pazoita kuti basa raMwari rakura ndava busy ndichakwanisa kukuonai vanhu ndinokupai munhu kana kuti wandokupai nini wandino endorsa ndinaye muchozviona pa video tinodzoka futi zvakare toti uyu munhu ndowandakupa that wekuti akuact on my behalf anditi ese zvakaita Jesu paakaenda kudenga akasira 12 disciples akavapa the mandated anditi saka musatedzera maakaunti ese because munotanga kudyirwa mari papa tinoona vakawanda vandozoya chiti prophet akaisa seed kwamuri angodzisa pa eco cash even kana waisa mari pa eco cash anditi namba inoshanda yedu yenda pa iyo inobudisa kuti talent Madungwe anditi kana uchida kuona kuti namba iyi kuti ndedere inobudisa kuti talent Madungwe unongotumira mari pa eco cash unotoona ichitobudisa talent Madungwe anditi even ma flyers edu even platform ukaona isiri kubudisa namba idzo dzatinogara tichitaura ziva kuti it's not our account because vamwe vatozonzi isai mari vakutoisa vamwe vachitopiwa zvemaprofesi prophet havaprofiti pa Twitter please zvechitwa zviya zvemahumbwe zviya kunzi God is iyo asi maaccount edu vari kutry kuti tanisha vari kutry kuti tisaparidza saka automatic advanced entry prophet vakupa zvakare by what authority vakabvunza with authority yakaitwa invested upon me ndo zvatinenge tiripo saka tinemwe message zvakare iri very powerful iri kuya December achiuya ndiri kuya ndichikudzai zvakare musi wa 1 kusvika musi wa 5 kana 10 December ndinendaenda zvakare ndadzoka pano ndichikuudzai kuti tine nyaya
yakaita sei iyo iri very important, but it's a continuation because zvane Bible Old Testament kusvika kuNew Testament chinhu 1 itongonzi the word zvakadaro. Saka tiringokwenenya nechinhu 1 chechinhu 1 chinhu chatirikuita hapana chinhu 1 tiringo expanda tiringowedzera. Saka tozokubatai December achitanga Mwari vachita zvakanaka. Mune pama WhatsApp tonyanya kushandisa WhatsApp, pa Facebook usanyanya. Pa Facebook unongofollow zvatita posta but atinyanya kupindura pa Facebook. Unoya pa number dzandataura 0762231156. Mwari vachikutirai zvakanaka. May God bless you. May I say amen. Thank you, Prophet. Thank you. Well, viewers, we've come to the end of our show. That was your favorite show, Christianity Practical Conversation. Yatanga tinao Prophet Malungu vachiti tsanangurira kuti aiwashi kune vakatowinawo ma-awards kudenga uku. Aiwa vakawina ma-awards. Tinoti makorokoto kwamuri, ma-prophets, kune avo zvakare nema-churches nana Dorcas Moyo vambotaurwa vaya. Tinoti makorokoto kwamuri. Until we meet again, it's a goodbye.